kuti vaona mafambiro ezvinhu ndokubva vaenda kunokumba zvose, vakanotora ma-MP, vakanotora harvesters. Ndikati torai. Vakati toda kutora zvenguo tsvuku, ndikati torai. Ndikati toda kutora ana vaTsvangirai, ndikati torai. Ndikati toda kunotora kumusha kwavaTsvangirai nepaguva ravaTsvangirai, ndikati torai. Asi kune vasingatoreki, vakamira padonzo nechiroto chababa, vanoziva kuti baba vanga vane muono, gamba redu rakatisimudzira shanduko muZimbabwe. Uyu mufana ari pano, anga ari kuuniversity akadzoka, ari kugara muNorton, ari kushanda kwaari kushanda, achishanda neiyoyi yakasiyiwa namudhara asi yava payero. Chamisa oye! Chamisa oye! Oh, magadiniko! Aiwa, basa turikuona, basa turikuona. Chekutanga ndechekuti the struggle has reached a critical level. Hanmabona. It reached a critical level, my comrades, tukuti zvoni economy yedu mukuona zvairi. Transport system yedu mukuona zvairi. Vanhu vari kumira 40 minutes muroad mukuzviona. Education system yedu mukuona zvairi. And me, I'm here not because it's fashionable to be here. I'm here because I believe kuti zoni ma answers yedu enation yedu akuwanika pana Chamisa. Hadmabona. Mai tabasa. Sei kondasheza Richard. Ndasheza Richard. Ndava mwamuzwisisi kuti patakatanga chimurengai takaita chitsidzo nana vaTsvangirai nana Gibson Tsvangirai kuti mafambiro edu ndeyekuti munyika muno kana tisati taane total change, wholesome change, wholesome change, hatidzokere kumashure. So Richard, we honor mudhara akabata basa rakanaka, vision yakawire pasi, zviya zvaaitaura kuti gadzira nyika kusvika yaita Milo, tiri kugadzira nyika kusvika yaita Milo. Thank you for coming, young man. God bless you. God bless you. Thank you.